Jesu vari muGetsemani vanoti, nhaiwe Pita, matadza here kurindira kweawa imwe chete? Rindirai kanyi munamate kuti murege kusvika pakuidzwa. Usanete kurindira mudikani, namata urinde. Ichokwadi tiri mukati memhandu panyika ino. Chinongodiwa kunamata nekurinda. Hondo dzese mudikani hadzigone kuonekwa nokuti dzinofamba murima. Dzinoda kukubata iwewe, asi wewe chaunongoita mudikani, namata kudai urinda. Pauro anoti, pfekai zvese zvekurwisa nazvo zvaMwari kuti mukwanise kurwisana nemazano akaipa adhiabhorosi. Akatokurindirawo shamwari, iwe namata wobva warinda. Chinzwa kune vakakurira, nhasi vanopupura mushoko dzvene raMwari. Vanenge vachingoti, shamwari, zvakataurwa naJesu Kristu, iwewe namata urinde. Chinzwa vanokuda tenzi Jesu ava, vakakufira pamuchinjiko mudikani, vakafirawo neniwo pamuchinjiko. Kana zvanetsa kumbira rubatsiro kwavari, unamata wobva warinda. Pray all the time, pray without ceasing. Rinda panguva dzose, ndicho chinhu chikuru mudikani. Kana zvichitorema kumbira rubatsiro, asi namata nobva warinda. Ichokwadi, hatina rumwe rutiziro rwatinochemera kunze kwaivo Jesu Kristu. Deedzera mudikani kwavari, deedzera kuti Jehovha ndikundiseiwo. Kumbira kuti vagare newe misi nenguva, nokuti ivo is the everlasting Father. Havazoperi. He is the same yesterday, today, tomorrow and forever. Kumbira kwavari shamwari, ungachemedzwe nematambudziko epano panyika. Rangarira kuti matambudziko aya wakawana wari pano panyika. Uchasvika musi wekuenda, kutama panyika uchasiya aripo. Asi kwauri kuenda ndekupiko naye mudikani? Wakagadzirira here? Kana denga riinewo hauna chekutya mudikani. Rangarira mweya mutsvene agara ari matiri kare, asi hazvititadzise kukumbira kuti vagare nesu tenzi Jesu. Iti Baba, garai neni kani. The days are evil, as what Paul has said. Inini Baba, garai neni. Muparidza anoti pane nguva yekuzvarwa, pane nguva yekufa. Kuchatochema kuti hausisiko, kuchatochema kuti handisisiko. Shamwari, iti Baba, garai neni. Iti ndega handingazvigone Baba. Garai neni mundichengetewo Baba. Ngavagare nesu. Denga garai
nesu. Jesu garai nesu. Tenzi Baba, garai nesu kani Jehovha. Rangarira mudikani, uchatama panyika ino. Gamuchira Jesu muzuva ranhasi. Siya mabasa akaipa.